Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana gari kutanga kuyapa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi tininya irukupisa nyaya kunetsa. Nyaya irikamfananidzo yamakatarisa iyo kudzivarasekwa Presidential Guard Military Barracks kwamuka kwanyorwa kunzi ED must go, madziro anga kanyorwa kunzi ED must go. Nyaya yanetsa kunzi nzvimbo iri heavily guarded. Icho ndianangange aita zvakadai muri Zimbabwe kutaura kuti kuita mune tensions mubato reZANU-PF zvokuti nyaya iyi yawedzera moto muri Zimbabwe muhondo dziri kuitika mubato reZANU-PF. Zviri kunzi masoja achadewo here kana kuti vanhu vane musikanzwa vawanikwa vachinyora izvi. Hapasina kumira mushe muri Zimbabwe mawane bongozozo mawane hondo mubato reZANU-PF. Vamwe vati ED must go, vamwe vachiti ED 2030. Ndonya yatata kuigira mzora nasi tudze izvo muri kufunga mu comment section. Fungiro wakasiyana siyana. It's interesting how history repeats itself. Zvinonakidza so marepetiro anozviita history. Unoziva kuti one of the major slogans dzemuna 2017 dzanga dziri dzekuti chii? One of the major slogans dzemuna 2017 dzadziri dzekuti musafunge, hapasi kudiwa vanhu vanofunga. Hapasi tomboda kuti tiite zvemabhuku nepo zvainzi zvemabhuku panguva yacho kwanguri kuvhura history yaED. Mobva mataura maoperations ese ainvolva ED. Mobva mataura maatrocities ese ari accused akaiswa before him. Vanhu vakanzi musaite zvese izvozvo because mukadaro maakufunga ende ndozvinoita kuti tirambe tivaranda hapasi kuda kufunga. But vaitaura izvozvo vaizvitaura vachiti imi muri kuti munhu akabata basa rakadai so angazotibatira basa rakanaka how? Chii chinenge chamusukurudza kubva kuita hari yakasviba zvakadai kuzoita hari yakanaka? Ameno ndiri kunzwika here mukoma Titus? Yeah, we can hear you. Thank you. Vanhu vakatukwa zvinengei? Vakatukwa zvinengei kuti muri kumbotaurira zvehistory hatichada zvekudhara izvozvo. Vanhu vaigoti ko manewspaper ari kubuda machronicle achibuda achitaura nyaya yekuti gukura hunde, achitaura nyaya yekuti vamwe itsikidzi kana kuti inda and should be crushed. Hamusi kuona here kuti aitungamira zvinhu zveupi? Saka muri kuti munhu uyu anozotitungamirira netsitsi anenge adziwana kupi? Paiparidzwa kuti maslogan ekuti aiwa no azodzidza. Zvakanzi saka muri kuti akangodzidza kuita munhu akanaka nekuti Grace Mugabe akumutuka ndo paazodzidza kuti andofanira kuita munhu akanaka. Anyone aida kutaura such history ainzi aiwa kuda kufunga stereki. Ndo zvatiri kuitwa semaZimbabwe izvezvi kuti tiri kunzi aiwa musafunge, mukangoda kufunga chete makutotikanganisa. Izvo hazvisi tomboda chikoro, nepo hapana chikoro chiri kutaurwa. Ingori nhau dzekungoedha common sense. Ndofunga nezuro ndakapa example sorry ndandafonerwa mukoma Titus ndiri kunzwika here. Yeah, mato clear, I don't know what happened. Asa pangu phone call yatoita kuti ndiite clear. Ndofunga nezuro ndakakuudzai futi ndakapa marumwe zuro ndakapa example yekuti wamboenda kubhawa nemunhu akupoison aisa nduru inenge yakaiswa munzara yevha kunyikira nzara mumahewu ako kana kuti scard wobva wasurvivor by luck of God, by the blessing of God, grace of God, so wobva wasurvive. Mangwana akakuti hande kudoro unobvuma here? And I think the obvious answer to that is no. But yet Zimbabweans are constantly asking us kuti aiwa kanganwa history iyoyo muregerere adzidza nhasi nekuti umwe wake haachada kusiya chigaro. Saka adzidza zvechokwadi here kana kuti ada kungokushandisai kuti akwanise kuwana chigaro chaakapromiswa mugentleman's agreement yavo yaakuita seyakutyorwa. So I think it is unfair kuti tiudzane kuti timbomira kuapply common sense. Yet zvikaitika kuri kumba kwako kuti pane mufesi uyu akuda kuitwa sabhuku muraini. But munotoziva kuti akabata madzimai chibharo 4 nevakomana vadiki 5. Hamungomuke mangwana makusenese village maakuti aiwa tamuregerera mukomana atimupe mukana. Ndofunga akazoshanduka. Pasina any recompense. Haana kuenda kujeri, haana kuenda kurehabilitation, nothing of that sort. Hamumbomuite sabhuku. But yet in this case muda kuti tiite munhu not sabhuku but mukuru wemasabhuku ese nemadzimambo ese. That's what you want.
So I think it's it's interesting. I've been hearing it from a lot of the Zimbabweans, but I think tomorrow we'll notice kuti part population inofunga kuti ancient wisdom iyoyo yekuti learn from your past experiences is stupid. Nepart population inofunga kuti that is the best way to progress as humankind. We'll find out tomorrow. We'll find out from those that would have gone to the streets to support the continuation of ZANU-PF, but just in a different color. From history yanga yataurwa nevanhu na2017 kuti musasiye idea achipinda kana muchida kunopinda murodhi pindai muchigadzira chinhu chevanhu kwete continuation yeZANU-PF. If there's a lesson that we learn is that tigers don't really change their stripes. Mukuru amaofisa haana kuchinja mastripes ndosaka izvezvi zvitiri kuerenga madhosi ae akangokontinya zvaingoita kudhara nezvanga tatobvudzwa nevamwe mahistorian kuti ndo basa rake nevamwe vaititi applyai history akomana dai matsvaga umwe. In fact dai mangosiyana neinstitution yese because institution yese vari kumberi kwayo ndo maitiro avo. Now we are learning. We've been given another opportunity. We don't want to learn. We're being told again, don't consider history. It's said, especially kune vanhu vanokaka affectwa nemaevents akafanana nea202 maevents akafanana nea208 manames anga ari pafront tomaziva maevents akafanana neana 2017. Everyone knows kuti who were at the front, but you're asking my victims and an entire nation that has been affected by those actions kuti aiwa musa apply pfungwa idzodzo chingosiyanai nazvo. It's said. Takaudzwa futi issue yekunzi hanzi ndo last chance yenyu hakuna imwe option. Muna 2017 ndo zvataiudzwa. Taiudzwa kuti hakuna imwe option yekuti Zimbabwe ichazosununguka mukasatosapota ZANU-PF ivava aizombofa yakasununguka Zimbabwe. You listened to that advice. Yakasununguka here Zimbabwe. Haina. Tichingori panapa. Vaingotinetsa veZANU-PF varingotinetsa. Vaitonzi mbavha dzacho vainzi panguva iyoyo adhives. Because taivaona vachienda kumadhina ndivo vana wikika vachiendana the then first lady vachidya zvavo vari muDubai stake inenge yakakotwa negold. Vakangodzoka vakangoelevetwa futi pamaposition vataiti mbavha ipapo. Because the problem is not a person. The problem is the entire institution. It doesn't matter kuti maisa team A institution iyoyo here kana kuti maisa team B, whether maisa team locust, maisa team G40 kana kuti maisa team general amene kuti vari kuzviisawo under which tag. Asi ndainzwa tag yacho ndofunga itag revolution. But as long as they all carry the ethos of ZANU-PF, the tenets of ZANU-PF, the manifesto of ZANU-PF and the constitution of ZANU-PF, hapana zvatiri kuita. In actual fact, we are falling in the trap yekuti semaZimbabweans we are ushering in a one-party state tag. Because we have said the competition cannot exist outside ZANU-PF. The competition that matters to the entire nation has to be a competition of ZANU-PF factions. And then we have said that as a Zimbabwean, if you want progress, you have to pick in between the two ZANU-PF factions. Which means that a lot of us mentally here, without even knowing it, subconsciously, have gotten to a position of accepting a one-party state. Because murungosarudza in between the same party. Sezvinongoitikawo kuChina kutonawo makwikwi within the same party, but hazvichinje kuti iCCP iri kutonga, inongoramba iriyo iri kutonga, and matenants ayo anongoramba achiitwa furthered and ushered forward. Panovhanza iwo hapana imwe solution, which is a big lie. The issue ndeyekuti solution iripo, but people do not like the solution. The solution has been shared multiple times. My sisters have spoken about it, I've spoken about it, my fellow brothers have spoken about it, but we don't want to hear it. The true solution, kana toda kupa vanhu power, toda kupa ma-citizens simba, is one, we have to move away from this aspect of hero worship, this messianism, kuti tinokwanisa kusavwa only with one person. Whether we are putting that one person as Mugabe, ED, any opposition leader, or as the general now. The strongman politics of Zimbabwe, the strongman mentality that we've had, we have to step away from it. Tochitanga kubuild our institution, and that's going to take work. It's going to take kuti iwewe neni tiite actual responsibilities. Kuti am I really involved in organizing? Am I really involved in participation? I'm not just a pawn that is being directed. The Tory bishop who is sitting down on the planning, who is taking the ultimate risk. But as citizens, we don't want that. Ndosaka tiri kuti kune zvinhu zvisiri ma-revolution, a revolution. We're looking for microwave solutions. Kuti aiwa, since tiri kufungira kuti general already has power, pamwe achatiita borrow his power, whether it is military or whatever it is, or it is international backers.
tiri kufungira kuti achati borrow that power because we don't want to create our own power. The ultimate solution to the Zimbabwean problem is to restore power within the citizens. If that power is not restored within citizens, munogona kuramba muchingoshandiswa from one coup to another, muchingoshandiswa from one coup to another. I'll give you evidence yekuti sei ndiri kuudza kuti apapa hamusini munenge mune simba mukaenda kunodemonstrata mangwana ende mukabvumirwa kudemonstrata, but kuti akuudzai kuti muende kunodemonstrata ndiane simba munenge musini, because pamwe pese pamunoda kudemonstrata munorohwa munzi dzokerai and hamutaurirwe zveprotection, despite the fact yekuti constitution inenge ichitaura kuti muma different sections it is your right to do so. So what we are reducing citizens kuti tirambe tichishandiswa for political expedience yevanhu vemuZANU-PF vakasiyana siyana without any payment or gain at the end of the day. Ndozviri kuitika. So there is a solution. The solution is we have to go back to our institutions and empower them. We empower them by participating fully in those institutions. Not kuti half-hearted participation yekuti panouya chinhu chamusingazivi kuti chakatangira kupi mozonzaiwa kuti unzwa pasi pesa chako kungopinda murodhi kuti chii chaitika mangwana hauziye, because you are not part of the formulation. You are not even part of the institution that holds the power. We have to depart from that way of thinking. Go back to the basic. Be part of the institutions, whether manojoina ZANU-PF, manojoina inonzi chi-MDC, manojoina mafoma dzimwe, but madzokera kuma-trade unions enyu, mama-empower ma-trade unions. You have repossessed the trade unions from the capture that has happened from the central state of those unions. Mobva maita reignite power in the people, kuti vanhu vanokwanisa kuramba kuti masoja atorimo mangwana, kana kuti asipo munongoita zvamunoda kuita as the people. Right now, everyone has always had something to protest, but they didn't protest it. They didn't protest it because vanga vasina ichi chisimba chiri kufungirwa kuti chiripo kumashure, which means that the actual power that they will be demonstrating tomorrow is not their own, but that of the institution that has told them to go into the streets. Citizens, we're not going to see a better Zimbabwe. We're going to continue strongman politics as long as we do not give back power to the citizens or take back power by actual participation in our own institutions where we have decision-making power, where we have the ability to build the plans. Right now, for the past 10 or so hours, no one can give a concrete answer. Saka kuchazonzi kune citizen take over authority munoda kuti transitional government. No one can give you that answer. The other thing is we also like zvinhu zvinotapira munzeve dzedu dzatinotigadzirira zvatisina kuudzwa. The people that have come in hanzva nevamwe ayo havachadai ZANU-PF, they've never said that. They've told you countless times kuti isusu kuda ZANU-PF, asi tine ZANU-PF yedu yatiri kuda isusu, and that's what we want that ZANU-PF to continue. Vatori wese kune vemuna 2017, vemuna 2017 vaikunyeperai kuti aiwa tinoda kuita transition, vakatotsvagawo maopposition. I told you, vakafonera maactivist vakati huyai boys chimuri chedu ichi. Then vavazongoita move back the agreements, ndobva vati saka tamove back maagreements, saka muchatitei isusu nepfuti mambo. So what are you going to do? Yes, we signed the contract, but we don't want to respect it. Those are critical. But this is far worse. Hapana kana engagement of any stakeholder. Kana kuti any idea kuti chii chiri kuuya. There's nothing of that sort. So if people really want an answer to the Zimbabwean problem, we have to go back with our energy to full participation in the institutions that are led by us. Not the military, not anything of that sort. And that is going to take time. But I can't tell you how much time it will take. Zotra 3 years, Zotra 1 year. It will depend on the effort. Issues that is not control over. And muna 2017, vanhu vakaudzwa the exact same thing. Simbisai ma-institutions enyu agarariko. That's the only way we can resist. Whether you've gone to elections or you've gone to the revolutionary route, you will still need those institutions. Whichever way you choose to take power. Vanhu vakaudzwa the same thing. Zvikanzaiwa no, izvo zvinotora time, toda zvinokurumidza kuitika mamanje. Almost 8 years down the line, zvainzi zvinokurumidza kuita zvacho hazvina kuita. In fact, it's caused the breakdown of the worst breakdown of citizen power. And we are in a period here, the least citizen participation, given the history. It is said, and I hope zvapfuura zvese izvi we will come back to our senses and understand kuti tine responsibility yatofanira take up. Chiri kutinetsa ndechoti we are shying away from that responsibility.
even people who are here who constantly encourage people to endai munoparticipate, the majority can say that because they know they will not participate. And they know that it is least taxing. They just want to see something happen, you know. Pandachida kupedzisira napo ndichiri kuti Doctor, Sibisai Burkina Faso 83, 87. It might be the same situation. zvakaoma mugoma. Ndachida kutotaura futi pane kamwe kakusaapplya pfungwa karipo kari very sad so kakafanana nekuti munoziva kuti mangwana zvikabudirira zvekutaurwa izvo ed and crew rake whether vanaani vese vakanemwa would be the dumbest people ever to hold power. In fact, they will be the dumbest people ever to be called fathers. Because iwo unondudza kuti after 6 months uchinzi pane ada kukubvisa achingotaura kuti chakubvisa nemademonstration kana kunobhadhara zvako mamesinari nemota nemari yaunenge uchinzi unopa vanhu votadza kuzviita. But we have that expectation yekufunga kuti the opponent is of that level of being daft. I hope that he is of that level of being daft. Because if he's of that level of being daft, then, it's a walkover. It would be great. But guys, he participated in a similar event in 2017. In actual fact, he has people who orchestrated the same event. Mondudza after 6 months dzekuramba muchingomunyongonya kuti ndozvatiri kuita anenge asiri ready. Whether ari kushandisa ma-internal systems, state apparatus, kana kuti ari kushandisa borrowed power from whichever friends that they have. I'm telling you, mangwana is zvikabudirira. ED and his crew would be the dumbest people ever to be called fathers. Worse, to be called holders of office. Because they've had all the time to prepare. But somehow, I don't know, in our discussions, we have an imagination that havasikuzoona chinhu havasikuchionyera. Kana zvapfuura izvi, I hope people come back and understand that we have to be the opposition in truth. And when we're in opposition in truth, we understand that our battle is not with one specific individual. It is against an institution that has had oppressive tendencies for the past 45 years. An institution that has driven the economy of the country to its knees, then grinded those knees until there's nothing. Now we are standing on the firmer. Takumira nezvitsitsino zvemabhonzo emuzvidya. Ndopa tamira napo. That's the thing that we have a problem. And that culture continue regardless of which part of that ZANU-PF continues. Kune vanhu vari kudeclare for the other side. All of these different sides. Vane nhau dzavo dzekudya dzavanoda kucontinue. And all of them have had ample opportunity yekuti dai vaida kugadzirisa zvinhu. Takatomboona attempt yekuti apa pane munhu ari serious ada kugadzirisa chinhu. Tinopa example yaminista wavo chaiwe energy wavakadzinga. Paaida kugadzirisa zvinhu maZimbabweans ega akapupurira kuti mukomana uyu ari kugona, including wekuopposition. To a point yekuti even now Mastutsi Munomi is one of those wekuti he's an office holder in ZANU-PF, but people are very comfortable with him regardless of the position that he has held. To a point yekuti vamwe vacho vakamudzinga basa kumubvisa pagraft inotanga achinyanya kugona basa and anga akuexpose kuti zvinoitika asi ava vasikuda kuzviita. We would have at least seen something of that nature if any of them were true. But no, none of that happened. I say to the citizens, Mangwana, Chiwenga, Dr. Chiwenga, Nageza will still fight if they have to fight, regardless of us, the citizens coming in or not. Because at this point, there is already blood in the water. There's already blood in the water. Vatukana zvakanyanyisa, vakanganisirana zvakanyanyisa zvekuti there is no going back. If there's any going back, there will be some serious consequences to the individuals that will backpedal. And this does not require any ordinary Zimbabwean to risk their life for it. They've insulted each other by giving others positions. The others they are giving positions are the ones that have been questioned. It is an insult, a direct insult. Kuti one zuro wakapinda ukauya kuoffice uchishandisa simba rako ukati nhingi imbavha. Isusu mangwana tatodaiwa nhingi yetu totomukwidziridza musoro.
So izvozvi zvekuti vachatukana is not dependent on you as a citizen kuti wapinde here muroad. But the ultimate freedom of your people, you enjoying your own freedoms and maybe those that come after you enjoying your own freedoms, does depend on you actually fully participating in the full sense of an active citizen. Not one who's waiting to simply be directed, not one who's taking these engagements that we have on Twitter Spaces as entertainment for you to push your shift, or it's just a way to constantly be connected to your culture. It is going to take people who are willing to meet in the coffee shops, people who are willing to put in their money, people who are willing to put on their feet in new institutions, not institutions of ZANU-PF. No. The culture yekuba, the culture ye patronage in ZANU-PF is too deep. It cannot be removed. The entire structure depends on that, from the top to the cell. And in one day, amukwanise kuibvisa ZANU-PF. Nekuti mabvisa one wing. Chero mukabvisa one wing, haakwanise kuuya mangwana anenge asurvivor wacho oti ndakudzinga vese kubva kunhirini kuward kunosvika kunational. Haazvikwanise. Anenge atozvigadzirira pit grave. And which means kuti the culture yekuora iyoyo haipere regardless who is running that institution. It will not go. The people that aspire for positions within that institution even understand that this is the system that works here. So zvinosiririsa kuti as citizens we have been reduced to being told that you have to choose in between your two oppressors which one you want to side with. So zvanzi ukasachoose uri neutral and hakuna side. Kune side raunokwanisa kuchoose. Side raunokwanisa kuchoose ndere ma-citizens, side raunokwanisa kuchoose ndere kuoppose ZANU-PF in total, in all its colors and in its shape. Kune sides re-true justice. Kuti vese vakakanganisa vatiri kuziya have to be brought in before a court of law. Vobatwa nemhosva dzavo before vanzaiwa takavaregerera chete nekuti tine zvatinofungira kuti vachatiitira. Lastly, Mukoma Titus, there are a lot of people who speak here from speculation, conjecture, imagination, as if it is a position of authority. Zanzaiwa pamwe akatendeuka, pamwe hamusi kuziya kuti ari kutaura nanhu kusero. Vanhu vacho vati hatisi kutaura naye. It is sad, but anyway, mangwana zvido ndezvanhu vachaenda vanoenda. Haisi ndemo yekutanga yamboshedzwa iyi. Pane imwe yakashedzwa ma-citizens akakudza kuti aiwa haisi hatiswiti. Tomorrow we'll see again what citizens think about the people that are calling it. Kana vari vakawanda vanofunga kuti aiwa no ngavaregererwe zvikadzo zvavo and one form of ZANU-PF is better than the other, then the citizens will show it. It's that simple. But I think it's ludicrous kuti tida kutry kudzvanyira mamwe ma-citizens ane different opinion kuti musataure nokuti mukudira mvura pane zvinhu. Hakusi kudira mvura. That's what a free society is supposed to be like. Contest of ideas. This is a marketplace of ideas. Kuti zvanzi nyararai hachinyarari musachi hachinyarari. Ngoma Gerard, Ngoma Titus. Thank you.